pana one anotaura ushiti itsane neti zvimagost eutafa yake kubasa zvatakuita boys izvi ndezvebasa handisisina basa nevanosasa isusu ngatingoita zvinhu zvebasa kwatakuenda patova kubasa nezvipiko zvavabvunza vachisasa ndave kungoshanda ndiri kubasa kubasa ikoko ndati kune basa vazhinji vacho vari kuda kundiwatisa nezvipiko zvavabvunza vachisasa ndave kungoshanda ndiri kubasa kubasa ikoko ndati kune basa vazhinji vacho vari kuda kundiwatisa ndiri kushanda inini asi pane zviri kuitika muraini inini wacho handichete zvemafani asi vauda kundipinza pamawani handizive kuti ndakatadziko pamwe kuswera ikoko ndisiko ari kushanda mupano imbopo ndatoshaya kuti ndezvipiko zvavabvunza vachisasa ndave kungoshanda ndiri kubasa kubasa ikoko ndati kune basa vazhinji vacho vari kuda kundiwatisa ndezvipiko zvavabvunza vachisasa ndave kungoshanda ndiri kubasa kubasa ikoko ndati kune basa vazhinji vacho vari kuda kundiwatisa saka zvakonzera kuti ndakushanda vatondivenga vanhu vakawanda inini mari ndiyo yandiri kupanda kubasa ikoko ndati ndichienda siyana inini mani hapana uku kushandisa wedu mukana asi ndichingoti ndakazvigona vamwe vachipinde zvake hapana nezvipiko zvavabvunza vachisasa ndave kungoshanda ndiri kubasa kubasa ikoko ndati kune basa vazhinji vacho vari kuda kundiwatisa nezvipiko zvavabvunza vachisasa ndave kungoshanda ndiri kubasa kubasa ikoko ndati kune basa vazhinji vacho vari kuda kundiwatisa ndiri kushanda inini asi pane zviri kuitika muraini inini wacho handichete zvemafani asi vauda kundipinza pamawani handizive kuti ndakatadziko pamwe kuswera ikoko ndisiko ari kushanda mupano imbopo ndatoshaya